Hi guys, welcome to Files TV. Patinokupai nhau dzinonaka dzinotapira dzinenge dzichitenderera pasocial media. Passion Java panganai by birth, muprofita wedu wenhema okurova ndimi dzefeki achinyomba Chamisa, Nelson Chamisa anyora paFacebook pakakati a great example yekuti muhupenyu usamanikidzire pausingakwani. Zimbabwe take note. Abvaisa picture yaChamisa akapfeka yellow, munongoziva nero asi zvina kuzofamba zvakanaka, atukwa akashaya kutowanda papi. Aripo mumwe munhu auya akati ndosaka wakauraya amai. Mumwe munhu akati ziguvhu. Vanhu vamutuka, vanhu vamunyomba. Mumwe munhu akati common sense lives. Hanzi when common sense leaves you, it doesn't say goodbye. Vachireva kuna panganai kuti common sense dzako dzakatotiza kudhara, hadzina kukudza kuti dzarova pasi. Mumwe munhu akati kumeso kunenge magaro aDJ Towers. Munoziva Passion Java akambomhanya naDJ Towers vachirovana zvavo magaro emunongoziva mega, asi hazvina kuzopera mushe. DJ Towers akazoungwara akazoti handitizvo kubvuma kupusiswa naPassion Java achingondirova magaro asingandibhadhari. Saka pakazoungwara DJ Towers akazombozama kumubira, asi panganai kamuprofita kedu kenhema hamenoti kakaudzwa nani kakabva kamuudza kuti aiwa ngatichatambe tese. Munongoziva iye Passion Java anaida kupusisa, asi kana ada kupusiswa manje anozviramba. Saka mumwe munhu auya akati dzikama iwe nherera isina musiki. Mumwe munhu akati musoro unenge rovambira. Saka Passion Java anga achitukwa nevanhu, iye anga achifunga kuti vanhu vachamufarira, but munongoziva mega vanhu vanofarira mukomana, vanodedza kuti mukomana ngaapinde. Nyange zvavo ZANU-PF yakariga nana Passion Java nana Panganai vese timu revarakashi, but chokwadi chinozikanwa nemunhu wese muZimbabwe kuti vakabirira, and it's not their first time kuti vabirire. Saka Passion Java nyange akataura sei vanhu vambofa vakamufarira nekuti ndewaED.